Sangano reJohani Masove echishanu Kenani rinotungamirirwa na Madzibaba Simba the Commander vakabatana neEscort Foundation inotungamirirwa na Mr. Sakupkanya vakatora danho remhando yepamusoro apo vakaita donation kunzvimbo dzakasiyana siyana dzinosanganisira Chitungwiza General Hospital, Bhonzo. Vakazoenda zvakare kwa mainato avo vanochengeta maalbino. Tinzwe zvizere kune vakabatsirwa. Kufara kwamuri. Ndiri kunzwa kufara. Ndambodzamisisa pfungwa tiri mukati umu. Ndichiti chechi inonzi Kenani. Vanhu vakabva kuIjipiti kwavaitisa zvidhina neuswa vachienda kuKenani. Saka ndandichiti nai Madzibaba Simba, mweya here wakatudza zita iri kuti chechi inzi Kenani. Kana uri mweya wakanga uchiona zviri mberi kuti chechi ichazova inobatsira vanhu sekubatsira kwairi kuita. Tine dzimwe chemberewo dzedu vakweguru vedu vari muno hatisi kuzovakanganwa kusvika taona kuti mumwe nemumwe awana chaawana. Kufara kwamuri utungamiri hwechipatara ndokunga ndiri kudzokorera kutaura zvatambokumbira madonation edu ataita emuno achachengetwa muchipatara ndo ataisa mukati mune mombe chibage chenyu nechii. Ndoda kutenda zvikuru zvataitirwa na chiremba komanda Madzibaba Nengomasha nesangano reJohani Masove echishanu Kenani. Ndoda kutenda kukuru madzimai, ndoda kutenda zvikuru Madzibaba nerudo rwakadai sezvamanzwa mwana wachimba achiti anzi Mwari rudo, maratidza umwari, kunamata kune mabasa, chitendero chine mabasa. Hanzi chinenge chisina mabasa chinenge chakafa. Ichi chitendero charatidza mabasa. Ndichitenda zvikuru nechikafu chamavigira vana zvikuru sei tichipinda mukati megore ibva kudai tozvidza tine makore maviri akaomarara kumasure uku atapfuura ekuti munhu wese anga ari panguva yakaoma nekutambudzika, chekudya chisinganyatsokuwanika chinoringana, kana mufaro wacho unenge uri mushoma nokuda kwedenda reCovid-19 zvinhu zvanga zvisina kunyatsotsaukana. Asi kana matirangarira kudai, aiwa tinokutendai nokuti maita kuti gore redu ritange nemufaro sezvataurwa nevana gore ra2022. KB Kanyemba Bhonzo pamwechete na Bhozhongora venge varipo vakarumbidza danho rakatorwa remhando yepamusoro redonation. Vakati chitiko ichi chitiko chinofadza zvakare zvinoratidza ukuru vaMwari. Tumanda wakachiwemba kibinikiasha Simpiniti horomaiti Tumende tumarindarinda Simpiniti horomaiti Akioro wiri pinifo Simpiniti horomaiti Teni oroshi Akioroshi Wiri Rikijipu Maititi venge varipo zvakare vakarumbidza Madzibaba Simba the Commander. Vakati Madzibaba Simba munhu anotambanudza ruoko, ndosaka Mwari achivakomborera. Tivanzwei vachitaura. Muri kuita izvozvo ndosaka Mwari achikukomborerai zvakanyanya. Ndikuona kuti sangano rakura. Ndikuona kuti madzimai akachena ari kugeza achimbozvombererai maoko. Ndichitaurira madzimai ava ndikati isove irango remadzimai matsvuku, handisi kuziva kuti matema akaenda kuti. Ndikutambudza kuti madzimai ari kuramba achiupgrade nekuti makomborero akawanda vanhu vanotsvuka ka. Vanobva vatsvukirira, saka rambai makadaro Madzibaba. Ini handipinde postori but panoimbwa nziyo dzemapostori ndinonzwa kubatwa zvakanyanya. Ndinonzwa kakukomborerwa nokuti munonyatsoimba zvokuti pama muchitomboimba imwe song zvenyu comrade muri sei? Pama muchiimba paipaenda ndatosvika padhuze naAbhurahama asi ndazongodzoka zvangu. Ndazongonzi chidzokera ime chichingoenya isati yakwana because manheru toda kupinda muNew Year. Asi ndine kasong kandofarira vambenge vatochanzisa kamwe. Uku ndiko kupera kwenhau dzino.